maswera sei mhuri yeZimbabwe kwese kwamungadai muri, kunyanya nyanya muno muSouth Africa ndimo mune message yandauya ndakakubatirai. Ini ndinoitwa Mr. Spanner, ndiro zita rangu. Kana kari kekutanga kusvika paNeutron Star Films, chibva wangotanga kusubscribe, kulike nekushare kuitira kuti tirambe tichikupai zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe nemunyika yeSouth Africa. So ndine nyaya yandauya ndakakubatirai. Zvinhu zviri kuitika izvezvi iri chenjedzo kuvanhu vari kuraramira muSouth Africa vari maZimbabwe kana nemamwewo maforena anonzwa Shona. Right, kana muchiri kurangarira mazuva apfuura, pane mameseji akambofamba kana kuti nyaya yakambotendera muSouth Africa kuti forena wega wega ari kurarama ari muSouth Africa anofana kutorana nalandlord wake voenda kwachief, uko kwavachanosvika vachisaina mapepa kuti no, inini landlord achiti inini ndiri kugara nemunhu uyu. So kuitira kuti zvisazove neproblem mangwana, ndo mashoko avakauya nawo. Saka kune vanhu vakawanda vakaenda vakanonyoresa kuti inini ndinonzi Ningi, vachiratidza mapepa avo kuti ndine mapepa so. But now zvazoshatira pakuti I think nezuro romarimwe zuro kune vakashedzwa namachifu kuti uyai kune musangano watinawo. Vanhu vayo pavakaenda vachida kunoti vanoona musangano uyo vanonzwa chichu chatashedzerwa, vakasvika vakabatwa neHome Affairs, kwanga kune Home Affairs. Saka iyi yambiro nechenjedzo yandiri kuda kupa kune vanhu vese vakasaina mapepa aya vakabvuma kuenda kwachief, kuti kana uchiziva kuti wakaenda kwachief ngwarira, nekuti pauchashedzwa uri kunobatwa. Kana kuti ukaramba kuenda vari kukuvenga mudzimba, nekuti zvanyore address paunogara iripo, zita rako nesenemu zvese zvinenge zviripo. Vachangouya vachingoti tavenga Ningi, wobva watakurwa wobva waenda. Saka kana uchiziva kuti hausati washedzwa, zvitori nani kuti utame pamba paunogara, unotsvaga imwe imba kuitira kuti zvikuitire nyore, zvikuitire safe. Ende kana uchinge wakutama, usatame uchizikanwa kuti uri kuenda kupi, nekuti ukatama uchizikanwa kuti uri kuenda kupi, landlord wako anongozotevera nawo ikoko, nekuti kuuya vachatouya. Saka iyi yambiro nechenjedzo yandiri kukupaiwo kumaZimbabweans ese ari muSouth Africa kuti ngwarirai kusaina kwamakaita yaitove trap yekuti muzokwanisa kubatwa zviri nyore, zviri easy. Saka garai makachenjerera nyaya iyoyo. Even ukangonzwa kuti kune musangano chero usina kusaina, please musaende, nekuti munonobatwa. Home Affairs inenge iriko, nekuti vari kuti pavanhu vavakabata area yatinogara isusu vari kutopopota kuti no, vanhu vatabata nenhamba yakanyoreswa hazvisi kuenderana. Saka zvoreva kuti kana tachenjedzana saizvozvo vachateera door to door kune vanhu vakanyoresa vese. Saka please garai makangwarira. Iyi ndo message chete yandati ndikuwenzerei vadekani. Kana kari kekutanga kusvika pano, sezvandataura, chibva wangosubscribe. Kune vagara vari pano ndinokutendai, rambai munesu. Kune vari kutipa messages, rambai makadaro kuitira kuti atenderere asvikewo kune vamwe vanenge vasingazivi zviri kuitika. Namba dzedu ndidzodzo dzinobuda pekutanga nedzinobuda kwekupedzisira. Rambai muchitikandira messages ezviri kuitika, tichikubuditserai, tichikutenderedzerai kuvanhu. Thank you, love you all.